Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Tiri pakati pekupemberera zuva rana amai reMother's Day. Vana amai vanodarika 2000 vakasangana kunzvimbo yekuGraceland uko vaipemberera zuva iri. Vazhinji vakapembedza kurongwa kwakaita zuva iri. Takawana mukana wekutaura nevana vamwe vakabhadharira vana amai vavo kuti vakwanise kuenda kunopemberera zuva iri. Inini chakaita kuti ndibhadharire mama wangu kuti vaende inyaya yekuti ndakaona kupenda naamai ende nhasi kucelebrate day reMother's Day. Ndabva ndanozvakodzera kuti ndivaka-appreciatewo nemutowo uyu vaine vamwe vezera ravo vachifara vachitambawo. Ende chimwe chakaita kuti ndidaro iko zvino mama vangu ishirikadzi, saka ndaona kuti vambofarawo vambokanganwawo tunamowo nekufunga murume akashaya vambonofarawo nevamwe vakadzi vezera ravo. Ende ndichingovapisha nezvesvo zvavakandiita kuti ndive zvandiri nhasi kusvika pandiri iko zvinezvi kuda serudo rwavo. Otherwise vari vamwe vamwana mai vakagota vana but ini ndiri panapa vakandichengeta kusvika ndive pano. Tinoona kuti kazhinji kacho tete Tilda pavanozviita inenge iri surprise. Vai venyu makaitawo surprise hongu mama takaita iri surprise, vakatozofonerwa natete Tilda vachivazivisa. Makakwanisa kuona here pavakaitwa surprise papo vachifonerwa? Ini ndandisipo indairepo. How did she react? Wakaita sei? Vakatotanga kutwa tonzi namba idzi ndiani wandisingazive, ende vakazotanga kuti tete Tilda vekupi vakazoringa kuti Tilda weparedhiyo vanowanzowanza paredhiyo. Vakazotanga nawo kuti tida kuti muende kuleki chichichi. How does it feel? Ndikuona mazino enyu akachena kuti ngwe and it's a big smile. How does it feel kuitira mai chinhu chakadai so? Ini ndinoona kuitira mubereki wako chinhu chakanaka, ite blessing, makomborero asingaiti kuti mai vako vafare newo zvinhu zvako zvinofarawo zvinoendeka. Saka neniwo nhasi ndikutofara kuti mama wangu ari kufara, handifari nikuona mama wangu akatsamwa kana kuti vachisuwa. Ndosaka ndatirega ndiwedzere kamufaro kavo sezuva ranhasi reMother's Day. What do you want to say kune vamwewo pamwe vasina kuwana mukana wekuita chinhu chakanaka kudai so tinozoti hatisi kuguma pano nhasi? Ndikuti kune vamwe vasina kuwana mukana wekuitira namai vavo zvakadai, there's always next time. Ende hazvigumire paMother's Day chete, nguva dzese ingozama kuitira mai vako chakanaka. Remekeza nekuvaendesa vanowanenge yakanaka vakasekera zvakawanda mudziri, saka ndakoti neizvo zvinovaitira vagonofara nevamwe vachipembera vakatibara 9 months atonoti takazwa mwati hanzi mom in love, saka vari kukukundi mom in love. Iye zvinezviwe wava maiwo here? yes. Musi wawakabereka mwana wako wekutanga, did it make you appreciate your mother more? Zvakanyanyisa. Okay, ana mai ava vakaita vekusurprise here kana kuti vazongona matiketsi vavo yakati vakaita kufonerwawo natete Tilda? Okay, ava ndakazova surprise nezuro. Ava ndaingovati ava ndaingovati Saturday muri kuitei vachida vaida kuti vakonitori nemusangano waprogram yekuchechi vapada kutoenda. Saka ndakazovati nezuro ndopa ndakavapa matiketsi mukati amai program yekuchechi hamusi kuenda, muri kuenda kunofara nevamwe vana mai kuMother's Day kuGraceland. Saka ava nezuro ndaivabvunza mune fularo here, munofara kwazi vakabva kuZaka all the way from Zaka. Wow. Yes. Vakabva kuZaka sura nezuro. Vana mai vakawanda vakatenda vana vavo vakavabhadharira, asi havasi vese vakabhadharirwa nevana. Vamwewo vaibhadharirwa nevarume vavo, vamwe nanatete. Pane umwe akabhadharirwa neshamwari yake yepaTikTok, uyewo umwe akabhadharirwa nemwana wemuvakidzani wake. 9 months kutakura 9 months is not easy. Mubairo wacho ndiwo yasikana muri kungozvionawo. Mwari vakanaka veduwe. Rangotenda Mwari nokuti Mwari vanotigonera. Vana vatakabereka vari kutiitira zvinogara zvakadaro. Imagine kungouya netiketi nezuro zvikanzi mama takutengerai tiketi rokuenda kuMother's Day. Handisina mbozvifungira pana nditoriwo neimwe program yako. Mwari ndinovada.
Handikoni, I can't, handikoni nawo. Makaita vana vanganiko mama? Ndine vana 3. Saka vese vakabatsirana here kuita chinhu ichi kana kuti mumwe hwana angoti ndoda kusurprise amai? Vese vakabatsirana vari 3 mufungeni. From nowhere ndakangokaruka ndangonzi mama kuMother's Day nhasi. Chii chamuda kutaura kuvana venyu? Aiwa, ndoda kungotaura kuvana vangu kuti Mwari, ndoda kukutendai vana vangu. I can't do without you. Handizivi kuti ndingakuitai sei, ndokuisai pai, ndokutakurai, ndokuisai pai, ndokuberekai here vananga. I don't know. Mwari ndovada, I love this world. Ndinovada, vana vangu ndinofarira mazviti. It was a surprise kubva kuvana vedu vane vanzvadzi yangu, vana vedu nemukwasha vakati ana mama tinokutendai nekubereka kwamakatiita nekuzvichengeta kwamunoita nerudo rwenyu rusingaperi. Surprise yenyu endai kuMother's Day. Muri kutotarisira kuitei kuMother's Day? Kufara chaizvo. Itaito chanharo nhasi Sabata nchiti aiwa indinoenda kuchechi ndine program. Ndikazofonwa nezoti aiwa gadzirirai kurovha kuchechi. Ndikati aiwa ndinoenda kuchechi. Pandakazoona tiketi manheru ichiva nemuroora wangu uyu. Ndakafara kukanzi muri kuenda pamwe chete navamurungai venyu nemunin'ina wenyu namakoti wangu kungaende uyu. Ndakatibvarira murume. Ndakutendova nevanzvadzi yangu vari kuSouth Africa. Vakati tete ende munofara nevamwe. Indaunzwa naFungai Liga Machemedze, mwana wangu musikana mumwe chete. Musikana mumwe chete? 1. Mama. Inini ndaunzwa naMunashe Tembo, my firstborn, the fruit of my womb. Ndinokuziva kuti mimi makaita zvekufonerwa here natete Tilda. Kana makaita kufonerwa makanzwa sei mukuudzwa kuti bosvika? Handina kumbofonerwa, takazongoudzwa nevana. Mimi makaita zvekupiwa matiketi? Asi munonzwa sei kuti muri pakati pevamwana amai vakawanda kudai so? Isu tinoda kutenda Mwari. Mwari ndiMwari wakanaka zviro kwazvo. Gore rino tatisingatombozvifungira kuti pamwe tichaenda kuGraceland. Asi takazongoona matiketi akuuya. Saka mbva tapuwa kunzi muri kuenda. Izvozvo toda kutenda Mwari. Inyasha dzaMwari idzodzo. Muda kuti chii kuvana? Ini ndoda kumukomborera kuti Mwari zvishuwo zvemwoyo wake ngazvizadziswe. Zvaanoshuvira kunyange kuvana vake mumhuri yake, Mwari amukomborere. Zvaanoshuvira kunyange kuvabereki vemurume wake nekuvabereki vake, Mwari ngaazvipindire. Leba yanga yakaoma iyi. Second born iyoyi. Amwe nekumusha vaiti wokutanga vazvarira Harare. Saka uzvarira kuno kumusha. Indika ndanozvarira kuHarare kune murume. Ndova ndaramba kubhuka akuenda kuSkero. Aiwa 9 months dzakati nge. Vandaenda kuna Dr. Wokumbare uya uyanza. Zvikanzi unbooked bridge kakamira musoro uri apa uchiunzwa. Aenda kwaHarare Hospital. Tsamba keti. Kuenda kwaHarare Hospital kusvika pai. Vada kuda kutiza muya mundanzika hanzi unbooked saka siza. Ndakati kana ndakwenda kumba. Kana amwe amai vanga nenyashawo. Tika mwanangu ingoenda hako kulebhongo. Ndichisvika madhokita aivava zvokuti zvikanzi siza. Paye madhokita 5 ndobva vaenda. Pawasvika mamwe azotanga sexeconds. Aiwa paye aiwa sisi mwanangu aiwa sisi anga ari wechirume akazondisunungutsa. Baba vacho vasvika kumbaona hakuna munhu vadzoka kwaHarare Hospital. Kusvika paimba ndiri kuvadzikisa basi ndiri kudzokera nhombe yatanga kuchacha kuti ndinosvika kwira pamubhedha handichagona. Kubva apo aiwa chimwana putu bridge iye yakabva katobata kadokta. Nzvadziregerai mwana nyari kubuda kabva kabuda nemakumbo nemakumbo 1977. Muda kuti chii kumwana mama? Ndinotenda nyasha dzavo Mwari dzavakatiitira. Yezvino ari kuCanada ndokwaari. Akangoti amai
muende kuna Tilda, muchafanana naTilda muenda kubhadharirai. Ndikati God is good all the time. munoda kuti kudii tinonzwa vamwe ndinongomuitira nyasha dzavo Mwari ngadzirambe dzichingomukomborera. Ezvo ndoda kuenda kuDubai, kana esvike kuDubai abhadhare futi. kuna Tete Tilda Tete Tilda ndinovatenda neurongo hwavo hwavanotirongera uno. Nhasi takomborerwa, hapana chembere pano, tese tiringovasikana. makabereka ndozvakusvitsai kunoku chaizvi ini makaita sei? makaita kufonerwa here kana makazogona matiketi auya? ndakafonerwa naTete Tilda vakandishaya ndiri kumapurazi, asi tiketi rakazouya. muda kuti chii kumwana kana kuti vana vakunzai kuno? Ndigoni kutenda, ini ndingatovatuka, ndoda kuti Mwari avatende ariye akandipa vana ivavo. Muromo yedu inodya sautishi, tinozokanganisa kutenda tikavarwadzisa. Takanzwa kuti kunomwe akati dai atondipa hake mari iyoyo ndaidya. Kudii kuna mwana amai vanenge vadare ivavo? Akurwara, tiregerereiwo. Nekuti kungosangana nedzimwe chembere dzese kudai zvikuru panyika izvozvo. ndonzwa kufara ende ndotenda Mwari zvizhinji, nokuti handina kugofunga kuti ndingasvikawo munzvimbo yakadai inofariwa nechembere dzakadai. Ndinonyanyotenda mukadzi wemuzukuru wangu, ndapinzwa nemukadzi wemuzukuru, mukadzi womwana mwanasikana. Saka ndinomutenda kuti yakabva kuwano, ende ndotenda Mwari ngaiitwe zvakanaka naMwari. Mapakupi ini ndabva kuHarare gopuruko, asi akazviona ari kuCape Town akagadzirisa zvose ari ikoko, ndangozoona tiketi. Saka ndonzwa kutenda Mwari zvizhinji, kutonzi uya muri kuenda, ndikati kuti kanzi zvose ndatopedza mangwana muri kuenda, kungoda muromo wenyu nekunofara chete. Chete ndabva kutenda Mwari kuti vazukuru vakadai vanoshayikwa. Uyu mukomana akandigonera kundiroorera muzukuru anoziva kuti kuna mbuya asina shanje. Sisi Estela Jusha, tafara kusangana nemi. ndafara. Tete Tilda here kana kuti vazokopiwa matiketi? Ndini ndakafonerwa ndikati Tilda wandiziya sei? Zvikati ndine nhamba yemunhu wese, ndikati aiwa kaina undizive, ndiwe Tilda anoziva muTV. Zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa, quality time. Aiwa nhasi tamuona live tafara, handisela musha. Achikuudzai nyaya yekuuya kunoku makanzwa sei nekuti zvimwe vaitirwa nemunhu anga asina kuudzai? Exactly, it was a surprise. Ndakashamisika, handinambomutora serious. Ndikati iwe zvikanzi chokwadi ndiri kukuudza matengerwa naEdmojera nyama. Ndikati oh my God, I was happy, you know. Mwari vakanaka. It came as a surprise. I received a call from my niece, Natasha Chantel. Nati, my niece, I love you. Keep shining. Mwah. Ini ndakatengerwa nemurume wangu Edmojera nyama. Wow, anamba bafika kusurprise wakati vakati nai munofara nevamwe, mukadzi wako wandinoda. Ndikati neni baba ndinokudai Edmojera nyama, ndinokuda murume wangu. Mwari varamba vachikuwanira nyasha mune zvese zvaunoona. Tete vese navo. I love my auntie. Yes. Makoti nyama. vanamai ava vakawanawo mukana wekupinda mumvura nechikepi uye pakafarwa vachiridzirwa nababa namai Charamba uye naSulumani Chimbere.
kupiko kudogo. Chaya Mother's Day. Imini makaita kufonerwa here patunoenda kupiwa matiketi. Aiwa ndakasurprise ndakafonwa naTuja moyo. Ukati kudii muri kufonere munhu usingaziva. Ndikati ndiwani ko handisi kukuziva akati aiwa masurprise neperedzenyu vana vangu vanikandisurprise kuti ndiye kuzotanga nemamadzimai. Mama makabereka vana vangani? Ne5. Zvaive sei muchikudza vanhu? Zvakandiremera mukukudza vana vana ndo maoperation zvikandinetsa mukuvakudza asi tinotenda nekundirangarira kuziva kuti nai varipo. Chika mukati vana vakusurprise here? Iye vana vangu handigoni kutaura handikwanisi zvamanditira pazuva ranhasi. I am so excited. Ndanga sikambozviti asi mukati mokutira mushangu ndazosvika paungano yakadai uchizobudawo muchivhitivhiti. I to say thank you so much. God bless you my children. Uda kuti kudii mama? Ndida kuti mwanangu tirwa zvakanaka naMwari. Mwana wenyu akusurprise here mukomana here kwati musikana? Musikana. Akuti Molini tirwa zvakanaka naShe. God bless you. Alright. Chiro chacho. Muda kuti kudii kumwana akunza ikuno? Mwana here kana kuti? Mwana musikana. Ndikuda kuti mwanangu anditira zvinofadza pakati pemoyo wangu. Mwari akuropafadze pawanokora kundiunza kuno kumari awedzere. Muri kunakidzwa here kuno? Pano ndiri kunakidzwa zvokuti ndotoshandotamba gemu ripi panapa. Zviri kuendeka. Zvirambe zvakadaro. Koko. Ndiani akunza ikuno? Mwana wangu first born. Muda kuti kudii kumwana? Ndoda kuti ndokutenda Spirit zvese nemuroora mukadzi wake. Vandiitira zvakanaka chaizvo zvandandisati ndamboitawo chigariro kutembera kudai. Handisati ndambozviita. Makasurprise here kuti makapiwa matiketi makafonerwa? Vakandifonera zvikanzi gogo motoenda kuMother's Day kuLake Chivero. Ndikati ini ndinonofenda ikoko kune vanhu vakawanda zvikanzi aiwa mumbofenda. Mafenda here manje? Handina. Mwari wangu andiitira zvakanaka. Aiwa ndakanzwa kufara. Ndiani akunza ikuno? Ndimakoti muroora wangu. Aiwa tinoziva kuti dzimwe nguva amwene nemuroora ndigonzo naChimwai. Asi mimi wenyu akunza ikuno muda kuti kudii? Aiwa ndinonzwa kufara kumuroora wangu kuti andiyeukawo kuti kuna mama. Saka ndakafara zvikuru kuve ndiri pano ende ndiri kufara zuva ranhasi. Mama, ini makaunzwa nani kuno? Kuno ndakaunzwa nemwana wangu mukomana anonzi Panasha ari kuPoland. Akandisurprise akati mama imi munogara muchitambudzika muchirwara muchishungudzwa nezvakawanda. Saka nguva ino inguva yenyu yekuti ndimboita give back pane zvamakambonditirawo. Akati ndinoda kukutengera tiketi yokuenda kuMother's Day. Ndosaka nhasi uno tiri tese pano. Aiwa ndiri kufara. Ndinongoencourage vamwe ana amai kunzoko kuti chengetedzai vana. Hanzi karere kagokurerai. Nhasi uno ndiri pano. Nhasi kana kuchena kwese vana ava. Usatarise vana vako chete. Usatarise mwana wako chete. Mwana wamukoma, mwana wabamukuru, mwana watete. Chero akafa takafirwa muCovid, takafirwa nemvura dzakanaya kuti vabereki vakashaya. Pane nherera dzakasiwa. Ndikukumbirisawo ana amai ngatiite mwoyo werudo tichengetedze hama nokuti mangwana uziya ani kuchengeta. Nhasi uno ndiri pano kuda kwemwana asi ndine vamwe vana vandinochengeta vabamukuru. Handivati ndevabamukuru vana vangu ndakavasiyirwa kubvira vari vadiki kudai. Ndinochengeta chero kumasowe vomunyika vanotambudzika. Handina hangu asi padiki pandinambo ipapo ndinoshuvira kuti dai ndangovapawo shelter. Izvo zviri kutarisa kuti ndichaita imba yandichatsvaga vari kutambudzika. Ndiri kukumbira Mwari agondikombera nditi chido changu chisadzisike. Ndinofara chose. Mama, makaunzwa nani kuno? Ndakaunzwa nemwana nemuroora. Muroora? Muroora. Hanzi endai? Hanzi endai. Makaita kufonerwa here kapaka tiketi? Akaita kufona tiendai unosangana nematiketi ikoko. Saka muri kufara here? Ndiri kufara chaizvo zvisingamboiti. Muri kuda kuti kudii kuna tiketi udade chirongwa chakanaka? Ndiri kuda kutenda zvikuru kutenda chaizvo chaizvo. Haiwa kubereka kwakanaka. Handi kubereka kwehama yako kubereka kwako iwe. Saka vana vakatiitira zvakanaka. Uyu muroora uyu. Muroora vasisi vangu asi anongonditora ndiri muroora wangu. Saka ndakanzwa kufara zvikuru. Ndikamutenda ndikati iwaiti akuwandiitira zvandisataka chigariro changu kutanga. It's a prize.
handina kumbofonerwa, handina kumbozvirota nekuti ndakatengerwa nemwana wepanext door mumwe muvakidzani. Handina mwana musikana, ndine mwana mukomana achitori kuuniversity, asi mwana wepanext door musikana akati mama ndine surprise yenyu kumanheru. Ndaenda kunopemberera birthday rababa vake ndokutoona tiketi rakatonyorwawo namama Fiona. Saka ndoda kuti Tari, I love you zvekuti dzu. Tinonzwa isusu Shona inoti mwana handi wako wega, kanonzi maporopoto paipe kuti ndiye mutesi. Amen. Saka zviri kududzira here kuti mimi kunyangwe akanga ari mwana wepanext vaingomutora semwana. Ichokwadi, ndaona Mwari, ndaona favor negrace kuti Mwari anonzwa vanhu ende anonzwa minamato yevanhu, nekuti ndakanga ndisina mwana musikana asi ndakamuwana kuna Tariro. Love you Tari. Inini yakaita surprise nekuti ndakanga sina kutombozvitaisa, ndisingatombozvifungidzire. Ndobva ndafonerwa natete Tilda Moyo, ndiri mukombi ndiri kubva kutown, apa ndairwadziwa nemusoro. Tete Tilda Moyo ndakanga ndakusvika pastate house apa bvunzo daira kuona tagara pavari kutaura kuti ndini tete Mary Dati here, ndikati hongu ndini, zvikandimutaurawo natete Tilda Moyo. Ndikati tete Tilda Moyo, zvikanzi zvikanondibvira, ndikati kungokunzwa iparedio. Saka ndobva vati apa ndine message yenyu yandoda kutaura. Ndikati aiwa chingomirai ndiri mukombi, kana ndasvika kumba ndokufonerai. Ndokubva ndazosvika kumba, pandakanga ndakuvafonera nguva sadai foni. Ndobva ndazonzwa conversation diki yandaita nawo yakutumirwa nemwana wangu musikana ari kuUK. Ndobva ndatomubvunza ndikati kuchiko chiri kumboitika, nokuti ndakavhunduka zvezvokuti tete Tilda Moyo ndeve zvinotyisa, zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa. But zvakangondidzikamisa zvokuti kuchiina handina kusika rangu variwana kuti asi handina chakaipa chokuti ndingati vangafoni vachida kutsvaga. Saka mwana wangu akangondipindura kuti mama achakufonerai. Ndikati asi chizva ndamuchafonerwa panyarara. Mangwana acho ndobva ndakazofonerwa natete Tilda Moyo, akati ndini ndakambofona neni. Ndati ndikuudze ndida kukukokai kuti tinofara tese musi weMother's Day musi wa3 May. Ndobva kulecture ndikati zvikanzi munoda here, ndikati ndinoda zvakanyanyisa, asi panodiwa chii? Zvikanzi panodiwa $50. Ndikati handina kwandinomboiwana iyi. Zvikanzi munotsvaga ka tingoendawo tinofara pamwe. Ndikati aiwa ndikanzurezveni handikafandoiwana. Zvikanzi mune mukwasha here? Ndikati zvikanzi anonzani? Ndikati anonzi Stuart Sena. Zvikanzi chiitai makoropoto sunungukai zvenyu taakuzobva toenda nemi. Ndiye akatokubhadharirai zvese, saka muchazoudzwa kuti zvinenge zvichifamba sei. Nekuda kwemukwasha. Toenda pashona yanoti azvara nhongo azvara sheshe. Azvara sheshe azvara nhongo. Aya, ndakanzwa kufara zvikuru. Ndakanzwa kufara nokuti mukwasha wangu ndiye akaroora festival yangu. Ndakabva ndaziva kuti ndine festival yemukomana. Asi ndoda kutenda Mwari zvikuru, ndasambozvitarisira, ndasandambozviitirwa, ndasandambozviita nditero ndega. Ndoda kutenda Mwari zvikuru agoropafadzawo mwana wangu nemukwasha wangu, kunyanya mukwasha wangu, nokuti vamwe havaite zvozvo. Zvakanyanya mai Mapindu, Mwari ngaakuitire nyasha nezvese zvaunondiitira. Ndoitwa Mai Dabvu, ndoda kutendawo TikTok friend yangu Frau Walfen ari kuGermany akakwanisa kunditengerawo tiketi kuti ndinge ndiri pano. Thank you so much Frau, may God bless you. Two boys and one girl. Ndoda kutenda Tekla Mandeya mwanangu nesurprise yetiketi yawakanditengera mwanangu. Ndafara ende ndafarisisa. Thank you so much my daughter. Ini ndonzi Trisha Thompson, a mother of 3. Ndine mufaro wakanyanyisa kutenda vana vangu nenyasha dzavanongoburutsira kwavari, kundirangarira samai vavo. Itirwai zvakanaka mukwasha wangu Botoro. We love you mwana wangu, ndinokutenda nebasa ramuri kuita maseta pesi yekuti muri madeputy parents. Chokwadi Mwari vakuropafadzei, mavaramba vachikudza teritori yenyu muzita raJesu, amen. Inoitwa Maita Nyaradzwa kana kuti gogo vaCaroline. Ndinohwa mufaro wakanyanyisa, ndakangoitirwawo surprise nagogo vangu vari kuAustralia. Ndinovanamatira upenyu hwakarebesa, vanondiitira zvinhu zvakawanda. Ndoti Mwari ngaarambe akavachengeta, avaitire zvese zvavanoshuva. Surprise nemwana ndakazongonzwa
phone call from Tete Tilda. Ndina mai veve kuti ndikawina moto ndichataura nemumuno. Hello. Hello. Thank you, Chelsea. Thank you so much. I'm enjoying myself. Aitako dia. Urambe wakadaro komborerwe. Aiwa nevamwe vese handisi kuti musakomborerwa nangu mese ndokudai zvakaenzana. Mese mutitori next time rekuDubai ndikutorida. Vazhinji tinoziva Neria yaibuda pachivhitivhiti. Takawana mukana wekunzwa Jesese Mungoshi achikurudzira uye kupembedza kunaka kwakaita kubereka. Chibereko changu mwana musikana andibhadharira ari kuAustralia. Anonzi Linda Manyarara ndiye andibhadharira kuuya kuno. Pane vadedzwa pastage vataura kuti labor inobhadhara, asi tinoona kunyanya vana vechidiki zvine zvavachada kubereka. Chii chamuda kutaura pamusoro pekubereka vana vako? Tinoziva shora inoti chirere mangwana chinozokurerawo. Ndinoona kuti sokuona kwangu inini my generation gaps akurisa and mafungiro edu atosiyana zvokutosiyana zvezvo nokuti saizvozvizvi tine vakomana fo vese umwe wakaita mwana 1 akati handichada, umwe akaita, vamwe vacho vese vakangeta vana 2 havachadi kuita vana. Chii chamuda kutaura pamusoro pevana? Tinotoziva kuti Solomon akati vana zvipo zvinobva kuna Mwari, akati mupfumi anavo vana vakawanda. Icho gwadi. Like right now what has happened? Ndandichimbozvifunga kuti ndingambotsvaga mari yokuti ndobhadhara kuuya kunoko, asi chibereko chaita kuti ndiuye kunoko. Saka ndoupfumi hwachona hwanga huchitaurwa naSolomon, nokuti dzimwe nguva kunogona kukaruka vangouya aine something pamba, ongokaruka angouya achitodhiraivha motikari, but iwa vana vedu manje ndichiri kutorisecha kuti ndione kuti what is happening. Sei vasisane kubereka? Why vasingachade vana? Nokutoti vanotosvika pakutoti aiwa kana. Taona panapa ndichisvika panapa mati mimi mune masisters enyu. Anyanyoti ana amai ibva maenda mese munonyatsodya nyama yekugocha kuMothers Day ndiani? Zvakaitika ka mama vedu vakura zvekuti vakuma-90 chakuti vachitoriko varipo, saka vanochengetwa neuyu nyatso chakataridza ndiye anovachengeta. Saka manje vana vakatanga kuti anyway toda kuti uyu munhu ambobvawo ambondofurwa nemhepo ainge kwaanombondosununguka ari, tikanzi ngativaendese kwaTilda. Vadaro umwe mwana anobva ati vakagoenda vegere, isusu vamwe tinogara mutaundi, ava vanogara musha neyeyuyu vanogara mutaundi, ngavaende neuyu. Aiwa ndobva zvatozonzi vana vese vasikana vese ngavadii tingatasara sei. Chii chamuda kutaura nezviri kuitwa naTete Tilda? Tikuona kuti iyeyo zvinasinoka vabatanidza ana amai, kana mimi mune matoita kareunion kenyuka kevasikana apa. Izvozvi zvika hatitogoni kana tanga tichoti after tichata inonzi after Tilda event tozoita kedu stega, because kashoma kuti tinosangana takaungana kudaro tiri vana vemunhu mumwe chete takawanda kudaro kashoma, hatipoiwani opportunity yakaita saiyoyi. Asi kuseko kuti panhamo tiripo pamuchato tinenge tiripo. Zvino mazovano michato yachona vana vacho vasingacharoorwi, michato yachona inoitwa nani ishoma. Ko chamuda kutaura tirikuona futi kuti tane dambudziko revana vazhinji vari kutora zvinodhaka. Kana mwana atongotanga kudaro kazhinji upenyu hwake hwacho hauchaenderera mberi. Chii chamuda kutaura kune vechidiki vari kutora zvinodhaka? Inini maonero andinoita pakurarama, sometimes inini I'm that kind of a mother who asingapengeri mwana, but ndonopenga ndiri mubedroom chinamata kuti Mwari ndo vanogona kuchinja mwoyo womunhu. Sometimes tinogona kuti nesimba redu asi hatina simba kaisusu. The one who is inside us has the power yachona iyoyo ndio inonzi like
Ephesians inotaura kuti we pray to a God who is able to do exceedingly abundantly above everything according to the power that dwells inside us. That power is yedu. Saka kana tikaona mwana tichimunamatira ndingakutaurira chimwe chinhu chidiki. I once did a documentary on my street kids. Saka vana ava pane mumwe one atakanyanya kuita ma-interviews naye tichimucherechedza tichida kumuziva kuti why ari mustreet. Takapedzera taziva kuti mwana uyu maparents ake anogara Borodale. Tikamutora tikaenda naye kumaparents. Mai vachona vakatarisa mwana wavo vakachema zvikanzi ndinotenda hangu nokuti pamwe tichagara naye 1 week pano. Asi anobuda achidzokera futi mustreet. So who can do justice pamwana kusiya kwaMwari? Saka pane vamwe vana vatinoona mumastreet imomo vanhu vasingagoni vasingatodi kana kuenda kumba. Saka muri kuti imimi zvakakosha saamai kuti vapengere mubedroom vachinamata. Yes. Kana zvanetsa zvevana zvanetsa vatu nokuti zvinonzi chirere mwana murere mushoko raMwari kuti agokura nemaitiro iwayo. Muna Proverbs munotaura mune scripture inotaura izvozvo kuti mwana murere uchimurovedzera pane zveshoko nokumurovedzera pane zvakanaka. Vanaamai ava vaifara vachitamba vachiimba uye vakanga vasanganiswa vakabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Vamwe vakabvawo kwaGutu, vamwe vakabva kuKadoma, vamwe kuChegutu, vaidya nekutamba. Toda kutendawo panoti tete hanzvadzi yemurume aiwa ndakarorwa handina hangu kushora. Ndinotenda ndokunonzi kuroorwa kundakagara tatata. Ndagarika ini vatete vane rudo. Ndinotenda. Aiwa ini ndiri kufara muzuva ranhasi. Muroora wangu Mai Austin wakandiitira zvakanaka. Mwari vakukomborere. Aiwa varoora vanodadisa vasikana. Ini nhasi ndafara kekutanga nhasi ndamboyawo kuno nhasi. Aiwa Mwari vakuitira zvakanaka muroora wangu. Ndinotenda ndafara nemurume wako nemhuri yako ugarai zvakanaka. Mwari vakuitira zvamunoda. Ndakukutendai vatete maishinara. Murambe makadaro. I love you so much. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tite takuatenda nechirongwa chavakaita nhasiwo indasingapaziva pana papresident. Asi nokuda kwatite Tuesday vaita kuti nhasi tive tiri pano. Tinonzwa kuti dai program yaramba ichienderera mberi. Thank you so much. Mai Hazel Kwiti. Ndinotenda muroora wangu Mai Chelsea masiziva. Thank you so much Makoti. Ndinokuda unozviziva. Hello, indonzi Mai Goodson. Ndinotenda mhuri yakwaSena nechipo chatiitira zuva ranhasi. Ndanga ndisingazive kuti ndichafara. Ndafara ndotenda mhuri yakwaSena, mukwasha wangu Sena. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Ini ndinonzi Andita Rwanza. Ndinoda kutenda Mwari zvikuru nokutenda muperendi. Ndakazvitirwa neperendi yemwana wandinodzidzisa akaappreciate kuti andibasa ramuri kuita rakanakisa. Saka ndinoda kutenda muperendi wangu nezvaari kundiitira. I love you. Ndinoda kudai nevana vese vamundirawo ndinovada. God bless you. Ini hangu ndini Gogo Tembo. Ndiri kuba kuremekedza kune mwana wangu anonzi Suzana Saizi wandiitira wandigonera. Mwana wandiri kutaura nazvo ane 45 years. Inini pakeke wakanditengera rere 67. Saka zviri kuramba zvichingoendeka. Mwari ngaamuitire nyasha. Ngaamuitire nyasha. Ndoda kutenda mwana wangu Simon. Gore rakapera akandisa zvemuno, gore rino zvakatisa muno nasisi vangu mukoma wangu. Ndoda kutenda Mwari kuti Mwari dai awedzera paanotapudza achiwedzera. Ndoda kutenda zvikuru vana vangu kuti varambe vane rudo rwavo. Ndinoziva kuti vamwe vanenge vachishaya asi handingasarudze nokuti vese vanondiitira zvakanaka. Mwari worugare avaitire zvakanaka. Amen. Andiunza mwana wangu Dagi nemudzimai wake. Mudzimai wake ndiye aita izvi. Zvino ndinomutenda. Mwari vakandiitira zvakanaka kundipa muroora
anomufungo kufungo wamwene vake. Ndinotenda muroora wangu Mwari akuitire zvakanaka. Ngatirambe tichinamata vasikana imi, kunamata kunoitisa zvakanaka. Ndinotenda muzukuru wangu Dhagi akaroora mukadzi uyu. Mukadzi uyu ndiye muchengeti wangu, ndiye anoziva zvese zviri pandiri. Ndakafirwa nevana vangu vaviri, handina mumwe mwana. Iye ndiye mwana musikana wandakapiwa naMwari. Ndinomutenda kuti Mwari ngaamuropafadze upenyu hwake hwese. Indoitwa mai Chinhara. Ndoda kutenda muroora wangu mai Munashe nezvaakandiitira wandisvitsa nzvimbo ine yandasingafungiri kuti ndinosvika. Ndoda kungomuti aramba akadaro nerudo rwake rwaakandiitira irwere. Ndasingafungiri kuti ndingasvike panzvimbo ino. Ini ndinonzi Mrs. Musakwa, ndinobva kuChitungwiza. Ndoda kungotendawo mwana wangu Lorraine ari ku-UK, ndiye aita surprise yaita kuti tisvike kuno kuleki. Ini ndetwa amai Demberere, ndabva kuChiweshe kuHawadi. Ndotendawo mwana wangu anonzi Priscilla ari ku-UK. Mwari amuropafadze, amupozvishuviro zvomwoyo wake, ndiye anozviziva zvese kuzvisa kuna Mwari. Amai Fides, ndabva kuChitungwiza. Ndinotenda hanzvadzi yangu Ivy pamwe nomudzimai wake Sunungurai Gambisa. Ndinovatenda chaizvo, ndo vakandiitira surprise kuti ndiuye kuno kuMother's Day. Ininiwo ndinoitwa Lifai Chidindi, ndabvawo kuChivu. Ndinodawo kutenda mukwasha wangu murefu nemwana wake nemudzimai wake vari ku-UK, vakandiitawo surprise kuti mama endaiwo munofara nevamwe, mwana womunin'ina wangu, saka ndoda kukudza tenzi naizvozvo. Haleluya! Hai, ndiri kunzwa kufara, zvokufara zviya. Ndiri kutenda mwana wangu Roslyn ari kuAmerica. Akangotiita kasurprise akati, mother, ende munofara muchikwira mubhoti muchiita zvese zvamunoda. Ndanzwa kufara kuti mwana wangu iye anogara akandirangarira, apa andirangarira futi. Mwari ngaamuropafadze, makomborero hopo ndiri kwadurira kwaari. Ndoitwa maitsotsoro. Ndakaita zvokufonerwa natete Tuda, zvinzi mwana wenyu akutengeraiwo tiketi rekuenda kuMother's Day. Aiwa, ndinotenda mwana wangu Rumbi akagona kunditengera tiketi. Mufunge chinhu chakanaka zvikuru. Mwana uyu mukwasha, mwana wehanzvadzi yemukwasha wangu. Hanzvadzi yemukwasha wangu ndiye akanditengera tiketi, mukwasha kadzi. Shuwa ndinotenda Mwari zvikuru, naivo vabereki vakarera mwana uyu vakagona kurayira mwana. Vashoma vanozviitirwa, mufunge zvenyu. Ndinotenda zvikuru, naivo vana vangu ndinovatenda. Ndaoneswawo Chivero ndasati ndamboiona, asi ndogara muno muZimbabwe. Nebhoti ndakutonorikwira zvangu, ndinotenda. Okay, thank you so much. Takatanga kushanda natete Tuda way back pavakatanga kuita maevents avo eMother's Day, vachienda kunana Big Falls, kunana Masvingo. This event, the next event here, Dubai, we always support it. Tete has been supporting us for a long time. I personally take her as a mother to me, because Tete takatanga just a small business changotanga, but now Tete nekupusha pavanga vachiita our own brand and all vatibatsira kuti tisimudzire brand redu. And us shop yedu inospecialize nevanhu vechikuru, ana mama, ana deti vechikuru. Saka taona event ino yakatikoshera, because these are our clients. Ndoko kwedu, ndo vanhu vedu, ndo shamwari dzedu dzatinotamba nadzo. Saka taona zvakatikodzera kuti tiyo kusapota ana mama, tivape mahandbags, tivape maoutfits. We are going to dress the best dressed mother. It's not the best dressed, because vese vakachena ana mama vari panapa, but vachangosarudzwawo panguva ino. Ndo vachangoti tingokwanisa kumusapota. We are supporting the brand Retinza Foundation nekungosponsor zvidiki zvatinenge tinazvo. Manzwa sei mimi muchiona nyemwerero dzinenge dzauya pazviso zvanambuya? Ndikutoti ana mbuya nekuda kwekuti mahandbags enyu atanga achipiwa munhu ane 99 years kuzosvika ane 8 years. Yes, it's a blessing, because unonyatsonoti munhu ari kuappreciata even the smile they had. Pane vamwe gogo vatochema vachitambira the handbag, and most of them vangachiri nomenshani uniform yangu yekuchechi. Tanzwa kusununguka, tanzwa kufara nekupa kwatanga tichiita.
chii chamuda kutaura kune vana? Tiri kuona izvinezvi munyika medu mune dambudziko revana vari kuita zvemadrugs, asi nhasi unoona kuri kuwanda kwakaita ana mai ava vari kutosvika ndofunga kuma 2000 zvichireva kuti pane vamwe vana vafadza vana mai vavo kudai. Okay, tinongoti kunana vana vese vakwanisa kuudza ana mai vavo tinokutendai zvakanyanya. Tichingoti vasina kukwanisa kunge vachiudza ana mai vavo, the duty that you have kuba ikoko kungofadza mubereki nekusanga uchiita zvinhu zvakashata, kusiya madrugs, just to make your parent proud. Chinhu chakakosha, ana mai vakakosha, it's a good blessing kuti unge uinavo. Yes, kunana mai vachina ana mai vako, kana usina it's good kuti ungotsvaga munhu waunoti amai vako vanenge vari pati. Kunge nhasi taona umwe ati takabhadharirwa nemwana weneighbor. Yes, zvinhu zvakakosha izvozvo kuti ungoitowana mai vauno ungotarisawo kuti vari kudyei, vane chokupfeka here, zvese zviri kuvaitira here. Takawana mukana zvakare wekutaura natete Tilda vakaronga zuva iri, avo vakatenda vose vakaita kuti zuva iri ribudirire, uye vose vakabhadharira naamai ava kuti vawane mukana wekusangana vachifara pamwe chete. Nyaya yakangotanga sekuseka. Actually taiwanzoplana ma-events aya tichiti vana itai kutendana namamwenyu holiday muno muZimbabwe ndisati pane kwatisina kuenda Masvingo, Victoria Falls, Kariba tichitenderera takadaro. Then nekubva last year takatanga kuenda kunze kwenyika. As we speak, like musi wa6 musi weTuesday we are leaving for Dubai. Tichiendana namama zvekare tichienda kuMother's Day. But then takazoona kuti kuwana kwevana kunosiyana. Pane vamwe vanokwanisa kuendesa vana mama wherever we go, patinenge tichienda for mavacation a one week. Saka ndo patakazongoti maybe we need to do something for vamwewo vanowanawo zvakadaro. So that's when we came up with this idea. Actually, this is our second edition of the local Mother's Day. Takatanga last year on this same place. So I see today it has become bigger and better. Kungoona vana gogo vachita zvavari kuita izvozvo zvezvokuti kungoona vana gogo vachimbobudawo mumba. Pane kuti munhu kubva kuseni kusvika manheru anenge ari mumba, Monday to Sunday munhu anenge angori mumba. But it's so nice to see them so happy, celebrating, vachitamba, vachifara. Chete ndo zvatinenge tichida kuti munhu angowana chikonzero chokuti ararame. There are some mothers, some sekurus vanenge vatoita give up on life, vachingoti inini ndakutongomirira kufa, but we want them to know that there is something that they can do that can make them happy, and also something that can remind them of kukura kwavo kuti taona kamajaivhesa aya vamwe tirova mabhamu jaive taonawo zvekare vachiitawo zvekare all the dance moves, we saw all the dance moves. Tiri kuona isusu kuti zvoni nhasi uno pana mbuya vachemedza vazhinji. Kana ni let me confess kuti neniwo ndatochema pamusoro pamai vaino. Ehe. Ende tiri kuona kuti mune vakawanda vari kutsigira iyo yeMother's Day. Vazhinji vari kuenda kumba nezvinhu. Chii chamurida kutaura imimi kune vanhu vanotsigira Tilda Foundation? All I can say kuvanhu vanotsigira foundation, inyaya kungoti together we can make that difference by the grace of God. Nenyasha dzaMwari tikaisa musoro pamwe chete, tikangobatana pamwe chete, upenyu humwe munhu unogona kuita sei kuchinja, kwete nekugona kwedu, kwete nekuziva kwedu, asi nenyasha dzaMwari. Ndapi mashoko amuruda kutaura imini zvichida kune vana kunana mai nokuti aimbona vamwe vachitopindura rafu pamai vafonera. Ndapi mashoko amuruda kutaura? Ndofunga zvandingangotaura ndezvekuti vana mama ngatidei vana zvakafanana, vana ndevedu, tisasarudze vanawo out there. Ngatideiwo vana mama vedu. Kana pane zvimwe zvinhu zvamune makakanganisirana muupenyu, let's learn to forgive. Upenyu haudzikana, upenyu unongopera anytime. Let's just learn to forgive. Let's just live our best time yatinenge tiri vapenyu, tongonoti tararama tichifara.
nhasi unotauya kumothers day vazhinji venyu munondiconfusa muchiti tete Tilda. Ini ndonzi Stella Musha. Wamuri kuona ndataka kuona ndi grade 2. Ndichiti inini kana ndakura ndobasa ndida kuita vachibuda pamuzenge. Saka tete Tilda ndakutenda ine zvakuti nyemwerodza ndandichiona dzana mai kamaona nambu yangu achitamane madondoro vai. Just imagine kuti nhasi unomaunza mufaro wemwana. Muna naamai. Tikuda kutora mukana uno kutaura. Vamwe gogo wanayo. Thank you. Waitaura kuti Eunice. Ndini mwana. Thank you. Ndasina kuziva. Aiwa ndafara kuona iko. Aiwa ndinotenda. Aiwa nesototenda. Thanks very much. Toda kutenda tete Tilda ne the difference she's making muupenyu hwanamai. Taona majaiva asingaiti pano, tavaona vakachena. Zvotidai nyuchi dzauya panapa ka. Vanhu vari mwana inoti anamai vanga vakachena. Kune vana vari kunze uko tikura tine matambudziko akawanda mamwe emadrugs akuitika. Mukatanga kuita izvozvo amukwanise kuzoitira anamai zvaitwa vamwe nhasi. Saka kunze uko ngati anamai vazhinji tikada kuvabvunza ngoti kuti vaiva varira kuti vana vaende kuchikoro. Zvamuri kuitirwa nhasi chirere mangwana chigogo. Zvanhasi hatina kuona imbwa dzaruma vaidzipa mukaka. Kune vai vatadza zvoni masimbi ekulebha. Simbi ekulebha taura henyu. Hati simbi lebha inobhadhara. Saka kusvika iye zvine zvazvisi kugumira panapa. Chirongwa chikwemba chemototanga kutotanga kutosevha iye zvine izvi. Kuti gore rinouya tikuda kuona namai venyu pano. Thank you so much. Aiwa, thank you Stella, thank you so much. Everyone. Right. Toma gogo vedu vane 99 years. 98 years. Takuna gogo vane 98. 98 years. Nechitupa chavo padhuze. Right. Simudema wangu 97. Right. 96. 95. Don't worry, there is something for everyone here. The 95. The value. Simudema gogo. Value. Value. Ah, nice. Ne abo futi. All right. Okay. Let's just pick a beautiful handbag for her. Gogo, mudakala ipini. Mudari brown, black, red, blue. Magic? Brown. Gogo, right. Gogo, brown. Nice. 95, right? 94. 93. Right? 92. 91. 90. 90. Gogo, Mudakala imi gogo. Brown, black. Mudakala ruti gogo. Brown, right? Okay. Gogo, baby, ready? Nice. 32, 90, right? Yes, 90. Right. 89. Phone yangu yapera. Right. 89. Mudakala imi gogo. Ndasvika kubasa zvese zvakavharirwa. Right. Kupromise kana munhu Ndatenda kubasa ndinotora power bank. Brown. iPhone. Brown yenyi gogo. Entertainer pa Facebook. Sakane mkono wedu we television. Gogo va ino. Batakafonera.
gogo vaino vari pano vanogara kuNorton. Gogo vaino vekuNorton mudhuze. Gogo vaino vekuNorton varipo here.